Unoitwa Purity Matsikidze. Ndiri mudzimai ane vana 4. Mukuru ndine 36 years. Mwana wangu wekutanga mukomana ane 16 years. Wechipiri ari form 2 ane 14 asati anzikwanisa ndongoti ane 14. Then kotevera Zvikomborero ane 10 years. Kozoti Smart ane 7 years. Ari grade 1 Smart. Saka pana Zvikomborero ndiye ane dambudziko rekuti haakwanisi kufamba. Haakwanisi kufamba kubva achiberekwa anobvira afamba. Anotofamba newheelchair. Kuberekwa akaberekwa zvakanaka. Akaberekerwa muchipatara akanzi aberekwa zvakanaka. Akachema zvese zvinotarisirwa pamwana zvikaitika. Akasvikawo pakugara akuda achitanga unokambaira ndopaakaita maronda mumuromo. Ndozvandoziva ndokuchinda kuHarare hospital. Tarifio Netfield zvinzi mwana ane thrush, maronda amudumbu. Saka kubva ipapo akazopora kurwara asi haana kuzogara zvachose. Akazotanga kutozogara ane 3 years. Saka azogara ane 3 years haana kukwanisa kusumuka zvachose kusvika ike zvino ane 10 years. Saka paita challenge yekuti zvikoro zvemadisable zvinodhura. Pandakanga ndichiri nababa wacho tisati tasiyana, taitotadza zvekare kumuendesa kuchikoro nenyaya yemari. Pari zvino ndakugara naye ndiri ndega. Ndakatozowana vakambondibatsira kuti akwanise kuwana nzvimbo aende kuchikoro. Ndokumboenda ECDA izvino anga amuB. Vakazotiwa havachakwanisi. Saka temu ino haana kudzokera kuchikoro. Mari dzachona handikwanisi kudziafoda. Handina kwandinoti pandinyazoshanda kushanda chaiko. Ini chikoro ndakatogumawo murodi handatombonyora even form 4. Upenyu hwo hwaitonetsawo. Takakurawo tina single mother. Vaitraya pavaigonawo. Asi nekuda kuti ndini first born ndakakasira kunosiya chikoro ndichiriritira vamwe vanenge kuti vaenda kuchikoro. Saka pane challenge ipapo kuti urema hwaZvikomborero hunobata vamwe vana nekuti kuti ndichishandira vamwe vana zvinotoda zviko aine mumwe munhu. Saka kuti umusiyire munhu Zvikomborero panonetsa nekuti inini chaima yake ndega kumusumudza. Kwakundiremera handichakwanisi. Bhodhi yake yakundiremera. Ruoko rwangu rweright rwandoshandisa rwane parunoruza zvekuti even kutakura bhaketi ndinokwanisa kuti ndotomborarama ndichitakura zvakanaka, asi rukangoruza ndinotopwanya bhaketi. So kana ndichimusumudza ndotoda help. Saka kuti utiwanise kumusiyira munhu uchiti uwane kunoshanda zvinorema nekuti munhu haarambi. Anongofunga kuti ndingazonzi ndaramba ndozvinongofunga munhu, but ndega ndoziva kuti hazviiti nekuti kusimudza zvikondo kunonetsa kuti haakwanisi kumuvha kuenda papoti kana kuti kusumuka kuti aende kana pamumvuri kubva pazuva kana kuenda pazuva kuenda pamumvuri. Zvese zvaanoda anoda iwo. Kazhinji ukawana kana kuti parikuda kuwachwa kana kudii zvonetsa iye zvino kuti uwane munhu anokuti uya nemwana wako. Vamwe vanhu vanotonzwa kutoremerwa kuti pamba panzi pasvika munhu ane wheelchair. Haakuudzi munhu but unongonzwa kuti anonzi ati basa handina mazuva ano. Wozoona mumwe munhu aritodarika ari kuti ndandishanda panani. Saka unongoona kuti inyaya yekuti condition yekuti yemwana wangu kuti ndimusiye ndinoshanda pane nyaya yakaoma. Uyezve wheelchair yacho yanoshandisa ndikaitarisa yatone 2 years yakondemwa yadiki. Yatenderwa nemadhoktors pari.
akufanira kushandisa hombe yevanhu vakuru. Iye mudiki pamakore but bhodhi haichatenderwi kuti agare pawheelchair iyoyo, inotonzi inotomukanganisa. Handiziviwo zvinomukanganisa but zvimwewo zvandinoona ndezvekuti makumbo ake kana akagara akuita akakwira mudenga, ukabvisa mafutress ayo anenge akatsika, makumbo acho anenge akanyanya kupeteka makumbo zvakanyanya, haichakwani kwaari. Ndiri kutaura kuti kana kuchechi chaiko kuti uti unopusha wheelchair uchienda kuchechi. Zvimwe zvinhu zvandinenda kutya zvekuti vamwe vanhu vanototi handi kuenda kuchechi but ndoziva kuti problem dambudziko rinerara mudenga. Ndabva kuchechi ndotongoziva kuti Mwari vanonzwa, chero ndikapfugama ndega nemwana wangu tinotonamata tiri tega. Saka ndiri kuzama kutsanangura kuti pandiri ndo pana zviko kuti ndikwanise kumuvha kuenda kunoshanda. Kushanda mazuva ano hakusi kwangoti une chikoro. Ndisina chikoro ndokwanisa kutoshandirawo. Munhu ane chikoro anogona kuenda kubasa kuofisi kwake but haakwanisi kuwacha kana kudii kana kudii, kubatsirana. Mabasa iwayo madiki iwayo ekuti ndowana padiki ipapo pekuti rarame, handikwanisi kumashanda. Saka ndezvipi zvamungati mungada kubetserwa kune vanengada kubetsera vamunoti izvi dai tagonawo kubatsirwa pamwe chete nemwana? Saka rubatsiro rwandiri kukumbira kune vangakwanisa kubatsira rwokutanga nderwokuti mwana wangu akwanise kuwana dzidzo. Chekutanga nekuti handirarami kusvika nekusingaperi. Hazvizivikanwi pamwe anorarama zvinoenda kure inini wangu kuguma munzira, asi akasara asina dzidzo ininizve ndisipo paari, handizivi kuti ramangwana rake rinenge rakamira sei. Nyangwe ndikanzi ndafa handifungi kuti kune kwandinoenda nekuda kwake. Saka akava nedzidzo akaenda kuchikoro, ndinonga ndataura kuti izvozvi neeji yake, vamwe wake magrade 5 emakore ake, asi achiri kuECD B. Mwana atori intelligent, anotogona. Saka chikoro akakwanisawo kuwanirwa vanhu vakakwanisawo kumuendesawo kuchikoro, ini handinganyepa. Ndiri kutofela kuendesa ava vanobhadhira ma$30 iye zviko mari dzake dzakawandisa. Kwainzi mari kuchikoro kusocial work kuna 560 per term, then fees yake inoda 540, then school fees see 19,000 RTGS school fees right. Uku kumune mamwe ndanodhura. So kuzoti uti taki zvese zvine zvinondiremera, taki yake, mauniforms, ndingamboona bhodhi yake last term anga asina kudai. Mauniforms ese aipfeka kuchinja temu yega yega, unochitochinja, ari kuramba achingosimba bhodhi yake. Saka challenge yacho kwandiri inenge kuti umuite mudhei aende kuchikoro ikoko achingodzoka, kwakachipa school fees yacho but ndoenda naye nei, ana achidawo munhu ane mota anokwanisa kuenda naye, ndosaka ndichizoda kuti agare panzvimbo. Nevangada kukubatsirai, namba dzamunobatika dzemakozi kana WhatsApp dzinoti kudii? Namba dzangu handisi paapo, makozi ega nematext message 0777 43 28 28 ndidzodzoka 0777 43 28 28. Saka kuti imwe batsiro randinoda zvekare nderokuti tiwane chekudya chaicho nevanhu, nekuti kuti utorarama unenge wadya, kwete kuti nditi vana vega vanoda kudya nemuchengeti wake. Sekutaura kwandaita pane challenge yekuti handina kwandokwanisa kana kuenda, zvode ndaiwanawo kana project yekuti ndiite, ndikawanawo basa rekuti ndiri kuitawo zvakati zviri zvangu inini kunyanya, nekuti ndikashandira munhu paholiday apa vana varipo, maholidays vana vanouya kunoku kuti ndishande. Saka ndakawana basa pamashops apa, handina kupedza 1 week vanga vatadza kumusimudza vachimubatsira nakumisa papoti, nobva vamudonhedza, nobva akuvara futi makumbo.
zvakabva zvatovharana handina kuzoenda kubasa kuye. Saka ndotaura kuti basa rekushandira munhu ndingariwane, but handifungondomwana ane patience yekuti ndomboti zviko adonha ndaakumboenda nogara kumba ndichipepa zviko. Kana apora ndaakuchiuyazve, ende zvekare ndaakutotya kuti asumudzwe nemunhu kana kupushwa nemunhu wheelchair. Ndinototya nekudawo kuti ndozopinda bhisi ndaandega. Saka vana vanoda kudya, vanoda kupfeka, vanoda zvakasiyana siyana. Mubereki ndamuti handini first born, anoda kuchengetwa neni. That's why ndiri kuti dai ndawanawo zvekuti ndiiti pano pamba pandigere ndinochengeta pamba pevaridziwo. Ndakatoya tichinzi ndichitobhadhara rendi, manangovaudzawo kuti handisi kukwanisa, hazvina kundimirira zvakanaka. Havatozivi kuti ndine mwana akadini nekuti havasati vambosvika kuno. Vangoti ndichazouya ikoko. Saka so far ndiri kuchengeta pano, ndikawanawo pekugara pekutiwo pamba pangu, kwete kuti nhasi ndiri pakati ndachengeta panhingi kana kuti ndaloja pandanzwa kuti pakachipa ndiri panhingi. Hazvizikanwi, pamwe vakauyawo vanogona kusazvido zvekuti pamba pavo pane mwana ane kondisheni yakadai. Handisi kuti ndozvavari, asi ndiringotaura nekuti ndaloja kakawanda, ndinoziva zvinowanikwa mukuloja. Saka aiwa tichitenda kuti mhuri yezimbabwe ichabatsirana nemi. Kune vese vanoda kubatsirana navo nhambando dzatabva taisa pascreen, havanawo foni newhatsapp, saka munotoita kutovafonera. Aiwa tinotenda kuti muchawana vachakubatsirai pakondisheni yamuna paupenyu hwenyu hwamuri kurarama pamwe nemwanasikana wedu Zviko. ndinokutendai nekuuya kwamaita.